Good morning, guys. Ndati naso yatimboita workout tese, guys. Chimboya itimboita morning motivation pamwechete. Yes. Mboya guys timboita workout just 30 minutes chete. 30 minutes before targets atenda kumabasa. 30 minutes chete timboita workout together. And itika tambu zviri sei tinyiko. Yes, zviri sei. Kukumukira ka green tea vaskana. Kumukira ka green tea kan. Anyway. Koma 46 47 kati notoita kuti zviite ite. Hatidi ma BP, hatidi ma arthritis, hatidi ma what ameno zvinobata ma body. Hatisati tada kuti zvivepo. Right, mauya ere guys, uyai tione, uyai tiweke pamwechete. Come, let's work together. Morning motivation. Zvikuru say 40 and above. Please come. 40 and above. Uyai. Fekai guys, shima jimwe in 5 minutes chete patatanga. Fekai. Fekai guys, hands staying here. Yes, na boy chabalala. Fekai guys, fekai bariko kumba guys, fekai tiendiran. Hande, fekai tiendiran guys. Fekai tiendiran. Yes, Priska Madrid. Yes, my MJK. Hande, fekai tiendirani guys. Hande. Fekai vari kudzimba tiendirani. Hande, fekai tiendirani guys. Hande. Guys. Saka guys, imi munenge muri kudzimba munenge muchingoteverera nanzi ndine 50. Yes. Hande, isisi Emily kana muri kumba fekai tiendi. Kwanzi sima 33. Ichitotanga ikoko ana maidzembe. Mototangira kuma 33 koko kuitira kuti zvifai. Mototangira ikoko kuitira kuti hauzodi kuti kana wawane BP nechi wotanga. Usati wave nazvo. Hanzi 44 ndakutomwa BP tariro. You don't say. Kochi. Pamene ngare zvemufamily zvavya 44 BP. Sure dear sorry yako. But still you can work out and stay fit. No that inotoshaikwa BP kutiza chaiko. Inotoshaikwa. Right. So guys, chaita just 30 minutes and 30 minutes guys non-stop tichienda and we are going to do 30 minutes non-stop. Let's see vari fit vacho kuti ndevapi. Andika let's see vari fit kuti ndevapi. Saka maybe kana muripo guys vari kudzimba vanenge vakapfekawo attire tikuita tese nhasi andika just follow uri kwauri andika each workout yatichaita inoita 40 seconds anditi each workout yatichaita inoita 40 seconds. Hanzi tiripo let's do. Thank you my JK, at least ndine one. Pana nda kukwira era patite tese guys. Pana nda kukwira ere. Hanzi so matheta musikude. No, join in matheta muchiri vadiki kamunenge muchizoti ma BP chichi hatisati takuita handiti. Ndosaka ndizoti hangu ma 40 because ndiri kuma 40s handiti. Kuti ma 40s nevamwe titi. But the best time to start ipapa kuma 30. Takatanga tiri kuma 30 koko. Hanmana, takatanga tiri vadiki koko. Hanmana, aripo eranda kukwira guys aripa kona puchita tese ndiri kuno. Aripo ere. Tinatso kumotivatana nevamwe. Aripo ere guys ada kukwira because kana ndazotanga ka anchamiri. Kana ndatanga anchamiri. Aripo ere ada kukwira. Akapfeka kiti yake ada kukwira. Hanzi ndakatanga BP apa ndi 28. Sorry yako. Hanzi nini 41 ndikutomwa ndakatotanga. Sorry guys. Sorry. Hanza ujoin tomorrow na right. Aripo ere ada join guys ada join up. Sorry guys, muzati naza andini sati ndamwa piritsire BP, andimwi piritsire BP, andimwi piritsire chi kana any chronic mapiritsi andaitomwa ndema sinus. Ndo mapiritsi andaitomwa, but ndakatomuzoma stika ndotongozoti kana time ndamboona kuti ati kwira ndomwa, but BP chi I don't have all that guys. Sugar andina, zvese zvozvo andina. Hanmaona. Hanzi ndapfeka. Ndoku add here Sandra. Should I add you? Happy birthday, Barbara. Happy birthday, dear. Right. Sandra, hands ndapfeka. Saka nda Sandra, guys. I'm adding Sandra. So that Sandra ningari pa corner. Let me wait. Ndikwira. All right. Feka. If kurumidza. At least ndine 2 people, guys. Ateti. Matend. Lati mundu kwira mchino zati muri ma G30, G20. Muri pachi. Kwira ituone. Sandy, I'm trying to add you. Feka tuone.
Pfeka tuone uye, pfeka tuone uye, pfeka tuone uye, uya tuone. Uya tuone. Yes, Anna Dos Santos, pfeka tuone. Sandy, I'm trying to add you. What was fake? So I'm trying to add you. Ita fast if titange inini ndogeza within 45 minutes kwenda kubasa. Saka ita fast titange. I'm trying to add you quick. And the cheese is smelly. We are doing workout. She's good to no answer. Rebecca is Sandy Buddha Udzoki. Buddha Udzoki Sandy. Guys, unaenda kuya challenge on 30s panapa guys. Nasi kuda undiuraya vana ava msana. Kuda kundiponda msana vana ava. Hanzi Rebecca yati aripo. Ngasende request. Ati ari kupfeka. Okay. Rebecca, I'm adding you. I'm trying to add you. I hope unokwira. Kwanzi isuma 44 msana yakuti tsenuka tuuda kuita gym. Yes, yachitei. Motivation, let's motivate one another. Atuone ndikutry kumuedha tuone tanokwira ere. Mira nditry kumuedha tuone. I hope network yaintasisa. Yeah, we are tendai. Ingoti adding. I hope yaintasisa guys. Right. Can you try kuedha uyaisa request? Let me try ndibonisa request tuone tinokwira fast ere. Musiwa buda udzoke iri kuti couldn't add guest. Buda udzoke. Rebecca buda futi udzoke. Rebecca. Buda futi udzoke. Guys, 2 minutes chete ndobva tatotanga guys. Kwira udzoke, buda udzoke. Right. Manje mira wini send a request winda zvokusenda request tuone. Kana yaramba guys inenge iri network yangu tongokondinya. Iri kuti wini iri kuti connection failed andichazivi manje. Inenge network yangu. Uyatenda yari kuti declined andichazivi manje vamwe. Guys, hanzi aid. Ndikutsvaka kuedha wini kuti connection failed. Hanza do I send a request? Ini ndikukutsvaka kuedha iwe uri kurejecta tendai. I'm trying to add you, iwe uri kurejecta, usa reject. Yes. Chibuda face, yes. Wakapfeka here tuone. Tuone wapfeka here tuone. Tuone tendai. Buda tuone. Ndiri kubuda sisimeli ndiri kuuya. Yakaona ndiwapfeka. Mamukasei. Ndamuka mukasei. Ndiri boa ko. Right. Tava 2. Budai budikirai kana takuedha wekupedzisira. Budikirai tibve tatongotanga guys. Budikirai mtise muri 3 mirai panzvimbo tione tibve tatongotanga. Kana waneta andika you can slow down. Anditi kana kuti unogona kumira musazoteedzerane pamwe panenge pane mafitness guru ajoin up ajaira hatingazoti keep up nemi handimaona but if you still can go guys 25 minutes ishoma but pachabudiwa ziya handitika right chimirai paposition dzenyu guys mirai tikuonana here handisi kukuonai mirai paposition tione mirai paposition guys mirai paposition tione. Good. Andiona kanda uyi. Chimira patinokeza kukuona zveuchiita tichaita kukuona kuti ukuita tikuda kuona. Anditi yes. Right. Yes, very good. Pasara 2 avari pazasi kana budikirai tione. Takuda kutanga budikirai tione guys, budikirai tione. Nasi kambebi tari kuita noise kanasi zvedu kasapinde murodhi. Budikirai guys, budikirai tione. Tichitanga. Anditi wakatena kamera dzosa kukamera ivhu wakatena kamera tena kamera idzoke kunoku wakatena kamera tena kamera itarise kunoku tena kamera itarise kunoku tena kamera itarise kunoku ivhu
Tena camera itarise kunoku. It's connected because of light, but it's fine. And right, guys, Tachichi, 40 minutes each, and 40 minutes each. 40 minutes each. Sakatakutangiza anditi. And it won. And it won 40 minutes each. And so I got to put somebody mass changing Jakes and you also you can do this and you can do this, but the correct way. And 40 seconds. And 40 seconds. Standing and 40 seconds. And Five, 2, 1. Takuta need to squat pause that. Men to watch it. Take 4 eyes. So we squat 4. And it. Men shades and they. What? Takuchinja and Takuta must squat finish. Must squat still for position 1. 40 seconds. And it. Let's go. Fifteen seconds to go. And smooth. 5, 4, 3, 2, 1. And it's got Takuta walk out. Takuta walk out. Sometimes I stand up the same thing. And it's got. To see Muka. To the best. 1, 2, 1, 2. To the best. And they. And they. And they. 1. And it's up. And they. I just feel and they. And it's with me. And they tell the right. 5. Another 8. And they, guys. And they. Playing sides, auntie. Ekutaka dzikama pasishide kupasi my plates andika gumboku. Right? And they guys. No, just for me.
Hande. Sizimela dzichaonyiso muri kuitayo. Amusikuona. Play gore. Ndoita sejimuri manje. Hande, text. Let's move. Right. Hande. Tapinda ima. Side squat. Hande. Hande. Nine, 8, Hande. 4, 3, 1. Change legs. Hande. Tapinda. Let's go. Ten seconds left. Tapinda anonzi back bump. Handitika. Back bump mupiona. Tichita 7. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Over. Simuka handitika. Then totanga. Handitika. Hande. I'll beat you. What are you doing? Mapedza. Tapinda makumbo. Tichita chisimba chamakumbo kudai. Handiti. Chisimba chamakumbo. Left hand chibata right. Right hand chibata left. Handitika. Hande. So. Hande. Hande. Takuta makanje.
I need to move. Squat plus crunch. And nakuti I know it's slow climb but kutonge tikukwira pamusoro pegomo but mbijana mbijana handitika right Monday. Tipotise hande right takuchinja sweatika haufa Ndiri kurwadza. takuita masquats 3 seconds wakasquat right hande three 1 7 Hey. right takuita mashoulder taps tiri pasi zvakare tichidai handitika right to left left to right right let's go handitika right done Oh, Janet. Waneta I want it hasaka we are close to halfway we are close to halfway takuita inonzi Superman it's easy and ningongorana nedumbu so handitika sichingo hande Ah. Ah. I need to go home, son of a. last one done takuita mapush handitika takuita mapush ups hande tazozorora ka 1 tapedza tambomaita hande done takuita prank yemakumbo handitika inonzi leg prank handiti right handitika prank so then one gumbo let's go let's go
Move. Right. 40 seconds. Takuinda machi tasvika halfway. Takuchinda second round. I hope muchiripo. Tiripo. Right. And this is like this. Until no much what to the vacuum. Like him and sit ups. And my friends are hand next. You know the body twist. And easy. But what of one Malcolm Chill has on. And So. right. Takuita nia. And chika. You could take a check out the customs and I'll come but she batch up a silver talk. Animal good. And ten seconds left. Right. Right. Takuita my legs up and down. Itakuti was the evidence, but you can do it. And up, kakati, and down. Up, kakati, down. Sorry. Filipa up. Yeah. Right. Takutu, and AP old, and Takutu muzai one. Andika, there one kumbo mkati. And So. change legs. Umafile makumbo. Asi smell matura zvakwana. What is there? We're close. Up, close to none. Oh.
tikudzokorodza futi. Handei. Oh. Oh. Change. Okay. Unotorinzwa gumbo rako. Right. Done. Umadona. Umadona. Ndaneta Sisimeli. Hande. Ngatipedzisei. Handisika. Hande. Handika. 1, 2, 3, 4. Punches. Then we go back. Kudzoka. 1, 2, 3, 4. Hande. Chiwepesi. Tibomwa mvura. Haina kuti waneta. Kana pedza unondi. Tatinopedza idu. Papedza tatongomira tiri umbusoro. Zvakaita. Hapana kuchisa. Hapana kuchipa. Ukazviita unojaira. Ukazviita unojaira manje. Handisika ukazviita unojaira. Yeah, zvoda kujaira. Ma-first days nyama dzedu dzichirwadza. Tikati kudzokera inonzi front back walk yayo yatanga chiita pakutanga ndiyo yatakudzokera tiri pasi handisika uchingoda hande. Right. Handisika takuita maplanks handiti wakaholda handisika right hande 30 seconds. Zvakwana. Atisabva ne2 1 kudaitobva wapedza todzokorodza iwayo futi maplanks tobva tapedza handiti Alright. hand 30 seconds.
Well done, Cole. Well done. Well done. Well done. Thank you, Ukazviita Sis zvakare- Mary. ukazviita futi 2-3 times, you're good to go. Saka tichazoita rini futi? Tinoita ini ndoita hangu every day. But kana muchida kuti tave tichiita tinogona makusenekeka. Tinoita. Hatitema Ndazama mufunge. Itai. Guys, ngatiitei. Unotanga padiki uchienda. Unopedzisira kunyatsozvigona. Unopedzisira kugona. Ndoona kuti sweat. Undosweta. Handinanzi my job is good enough. Ari kutanga guys, achaningirira. Achagona. Ari kutanga. She will do it. Handitika. That way, BP inotiza. Sugar haimiri. Chi haimiri. Hands, let's take 10 seconds break before next stage. All right, tomorrow tichirama 10 seconds. Handika. Ngatiitei kuti zviite guys. Hatisi kuda maBP, hatisi kuda mastroke. Handika, hatiite mastroke, hatiite maBP, hatiite masugar diabetes. Handiti, inini so far guys, 47 and no BP, no sugar, nothing. Handina. Saka you can do it. Handika mnino wangu tosangana mangwana ugadzirire. Alright. Sharp. Thank you so Alright. much. Enjoy your day. You too, thank you. Have a positive day, Tendai. Right, sure, so okay. Sorry, guys. Yeah. Yes, guys. We can do it. You can do it, guys. I'm gonna queen Mtembele. I'm gonna kina my sister. Me, my sisi Meli. Sisi. I'm gonna queen sisi, guys. Ajiti. I'm gonna queen sisi. Hashigoni. I'm gonna queen sisi. Hande, guys. Tomorrow, munwese hande. What you just need is this sweat. Unongo need a sweat yako and your body to stay in shape. Mukuzvona kuti guys ndatoti. But here we are. 2 months straight. Here I am. Handitika. So guys, have a positive day. Mwara kuitire zvakanaka. Tosangana zvakare handitika.